kulendi yamakateerera kudai so ndiyo Kulen TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Kana uchinge watontora ndayo kudai so ziva kuti good news every time pese pandoya panapa mhuri yeZimbabwe. I think now munogona kuconfirma, munogona kuzvimiririra mega kana kuzvidairira kuti ndini one panapa tisu, because it's not I'm not alone, I'm with my team. Chiviti chinokupai nyaya without fear or favor. Now there is this issue yangeyanetsa, but inini ndakanga ndichikutozviziva zvangu, but I didn't want to comment on it because vanhu vakawanda ndida kuona kuti vanoziva chii. Right, kune vanhu vese vaya vanosapota ZANU-PF kumasero kumachinji uya panapa nditokuudza because ma-MP enyu ndani ndindotovaudza nyaya dzese dzine zichiitika ini panapa. Saka iwo kana uchiningina kumasero come here kuti todangopedza nyaya because it doesn't make sense at all. Ndakaona Temba Mlisco, that ignorant guy, akufamba achitaura zvinhu zvisina nebasa rese achiataka vice president. It doesn't make sense. Come on now, it's time yekuti Temba Mlisco handi unoclaima kuti you are an independent candidate. Siyana navanhu vaite zvemuZANU-PF yavo vaite zvinhu zvavo ikoko. Hazvisina kana sense izvi. It's like vana vapera, ma-activists vapera kusungwa vachisungirwa nyaya idzo dzeZANU-PF. Saka please munofanira kudzikama. Now ndoda ngodzimira moto uri kunetsa nyaya iri panapa. Right, why VP Chiwenga vasina kuatenda SONA, that SONA sitting, parliament sitting yaitika kwa address kwa president Emerson Mnangagwa? Ndo nyaya iri kunyanyisa kunetsa, idonzikana nevanhu vese. Now doctor's appointment kept Chiwenga away from SONA presidents. I think yatopindurike. Chiwenga was in South Africa, yes. An appointment yake na doctor wake, yes. Ndozviziva mwanoti Chiwenga boycotts Mnangagwa chinchi ari kuavoida pese parunzi kurenda Mnangagwa, asida unosangana na Mnangagwa face to face, havasi kukwanisa kutarisana face to face. Dzingori nyaya vanhu vaya ndakatoona kuti vanotowirirana vaya zvimwe zvese zvotoswera tichiudzana zvezi kuti aiwa man nhasi chachi avazotarisana neziso rakadai so mazoona here kuti because zvinoitika vakomana vacho kana vakucapture vanhu vekuti vaka team intelligence, team propaganda, taimira munhu achingoti cheu uvanzi because vamwe vacho mafesi emacomrades, mafesi vanhu vakabva kuhondo anonetsa. Unotoona kuti fesi yacho kuti atoenda kuhondo fesi yacho chacho yachingopinda kudai so it's like ndozvadzingori honestly ati we can't waste time tichiramba tichingotaura nyaya every day ngoti nhasi vazodai so mangwana vakuda kutobvisana, vakuda kuti avari kudya vese, umwe ari kuwana salary yake zvese everything, security, accommodation kana achida futi. Saka kuti mu-expect kuti pane anything chinoitika ipapo, I think this is not the right time for that. These guys, they are in good books, honestly. Nangu ndo zvinhu zvandiri kuona. Asi handizive kana muchinge mune pane achiri kutarisira kuti bhora rakatambwa rakaperera kwamutare. Now, we have people like Chaton Wende, the one who claims to be opposition member. I think Wende anofanira kumboshandwa mushe timbotarisana panapa. Because this is Wende boy arikuti. But when the president started reading his speech, when he mentioned his name, he tried to look for him, meaning that he was expecting him to be in the house. Hakuna zvakadaro. Wende anotaura zvinhu zvekupenga, ndo zvinhu zvekugodzi kwatsuro zvezviya. Makambozona people like ana Wende hapana zviripo. Wende wakapiwa mari mutengesi political party aifanira kunge achimirana naChamisa. Wende aiwa vatengesi wakuda kuti utengesi wacho wakuda kuswera uchida kupindira mafactions fights ekuZANU-PF. Umbori aniko unoda kupinda nyaya dzevanhu dzekupati yavo. Let them be. Vasiye vanhu ava kuvagona. The most important thing is to ignore them. Ndaimboblema ndichiti Chamisa panapa anenge azotiregerera. Why Chamisa aramba akanyarara? But akatoona kuti the best thing or the best way is to ignore these guys. Vakaita zvinhu zvavo zvanenge achiita, vakazodaizvo uramba wakanyarara. Vanoita order vega, vanoziva zvekuita. Because ukada uzotarisa nyaya dzacho dzamuri kuti vari kunetsarana kana vari kuita sei, masmo pakauya pakanzi dosiya, vanhu vakatanga kupemberera mariona here dosiya, VP vazokuma, VP vazoconfronta Mnangagwa, vazodai so. And what's next? Chichakazoitika after that dossier. Rakapindurwa dossier rari yaka maresponde acho mindro dzakauya ipapo hapana kana anything chakazoya after that. But I'm not against the VP. I'm not against the vese vanhu kwakomana vacho. But ndingoti at the end of the day ka vanhu tinofika pakuonesana kuti these guys are vanenge vanoziva now. These guys are rarama ka life kawo ke kutoziva.
imagine iwo panotanga kubuda munhu akaita saziyamba achitaura kuti iwe utaura kuti tagure ana chakarwa buhondo but akacontributa kuti bvise Mugabe ndiye akava nepetro akafanda chino akabhadhira mari. The same day akapindura izvozvo vanhu vanga vasingazive the importance of having those resources. Dai maresources same iwo akashandiswa pakundobvisa Mugabe ariwo maresources akazokwanisa kuiswa pane project yageza. Dai tototora history izvozvo dai president Mnangagwa ari kutorima fodya kana kuti ari kutorima mbambaira nemhuri yake kuprickup, but hazvina kufamba sekudaro cause pakashayikwa maresources. Saka ndo papa kunzi no imi michero makada kunigirikina munogona kuona kusaona kukosha kwemaresources. Inini I was told nevanhu vanzi chaita kuti machikuita nemadhema ageza asabudirira hapana mari, geza haana mari yekuti ape vanhu. Ndozvo ndakatonzwa nevamwe ndudzi hapana mari. Madhemo aya aibudirira kumashure aya vanhu vainigina mari. Do you guys remember? Because ndikuona kuti vanhu vakawanda politics muri kungotera but mukushaya zvitozonyonzwa chichikuitika. Why opposition yacho isina power ita se ma-MGO nemachinchi zvezvo hazvichaunze mari. Zvimwe organization zvimwe zvaingobatsirawo zvingopota zvingoti alright sapo muri kuita project rechichi hazvichaunze mari munyika. Zvakavharwa, Trump akazvivhara zvese kusanganisira studio 7 chacho hakusina. Ndisu tatoo studio 8 yacho kana studio 9 takutokuudza izvi zviri kutoitika. But every day 7 o'clock vanhu vaitongonzwa yamakateerera indelela chichichi wati studio 7 yamunoiwa chichichi. But zvinhu zvese zvakaenda paside. Vanhu vese vaya vatoo jobless kana zvithu zvega zvavanga vakabhesa nazvo. Unenge uchashanda kupi? So that is the situation and that is the issue. Saka inini kana kuti ndo pane situation ipapa. Then chiti come, let's talk about it. Musaswere muchipindira nyaya pachinzi Chiwenga akashata naku attend parliament. Those guys they are more like brothers. Vanotodedzana bamukuru nabamnini popaya. Amai auxilia Mnangagwa vakaona VP Chiwenga vanopfugama vachiti makadiko soko bamunini vachiita izvozvo. Iwo haumbozviite chero kapopota sei ndikutaura mafacts. Ina nditaura nyaya dzandingazivi, nditaura nyaya dziri pa ground chapo makadiko soko vachiombererana maoko kana vakatotanga kutobika kana vada kugezerwa pabikwa vada kugezerwa maoko. Amai kusila Mnangagwa vanotopfugama vati soko gezai maoko vobikirwa vodya chinhu chekumba kwawo until VP Chiwenga vazosumuka. Because now ndakuchitaura on behalf of those guys vekuti because now as of now ma activists vari kupi vakasungwa. Hakuna kana munhu akutaura no pakangoti ndinotraure vanhu vese vabva vatonyarara because he was the only guy anga asara ari kutaura on behalf of VP Chiwenga. Now atorwa macharges akulewa against him pakunzi no this guy was abusing the name of vice president. Now where is the vice president? Hapana kana wedrambo ningirikina haana unombokomenda futi nezvenyaya dzacho idzodzo azidairike akangokomenda andori ma1 ende takazonzwa musi uno zuro ndizuro pakubuda mamwe maaudios anga kutaura chinzi maactivists akasungwa padare rekwagezerera vanga vakunzi vasaine mapapers ekuti vabvume kuti vanga vachishandira VP Chiwenga. I don't know how true was that but it's on record. Zvinhu zvakataurwa nevanhu vachitotaurawo ana ningirikini ivo vaiva zvokuti kana mudzi zvakazonyanyisonesa tinovasecha tovaisa paplatform vachitaura ranzi aiwa muri kuda kusainisa vanhu mapepa kuti vanzi vari kushandira ningi. So idzi nyaya idzi dzinonetsa idzi. VP Chiwenga was in South Africa achirapwa. But all I'm saying last time pakabviswa Mugabe former vice president Mnangagwa, right, he was former vice president of Zimbabwe. Yes, aimira aitoenda kumarali achita sei and aipolisha vanhu vacho ukabvunza vanhu vaimhanya naye vanotokudza kuti mdara aimira zvelevel rake. But now chinhu cho chinobudirira sei kana mari yacho yakasungwa chinoenda kupi? Maactivists vari kufa nenzara, vari kungoita chiactivists vachifa nenzara. Now izveso tikutaura the issue of nyoka yemabhuno ndo vanotanga kuchema musodzi inodzika. His family now is now miserable. Kana kutaura his family ndotaura mukadzi vana izveso. Where is his wife? Mukadzi atosvika pakutonza the best way chimbodzokera kwa amai vako. Hakuna, no one is paying his rent, no one is buying food for his kids. Imagine.
papa kutotonza anga atotengesa kana ane zvaanga akashanda zvishandwa anga asina mota here. Ndo patita kuti saka alright ukabvunza mumwe munhu kuti it's time for revolution guys, ngati let's do it. Musadaro komana imi musadaro chimboclaimbwa imi muclaimbwe mutauro kuti it's time tikudzokudza kuti it's time for revolution. Now we have people like anamadzibaba oshanduko, mafactional fights ari kuiwa, zvinhu zvataurwa kuti no zvatodai so iko zvine zvimiraimone hapana chaonekwa izvezvi, hakuna. Kana pane chinhu chaonekwa tiratidzei kwamuri kuzvionera. I can't wait to see that. He was in hospital. Phoebe Chiwenga was in hospital. So angari mu hospital ndosaka asina kuatenda that ngirikini year. So kuda kuti muda kuzotitoa kuti tapa mazwi mogadzira tuma narrative tokuti anga why asina kuatenda akade itai mega mune mabhandaro eko bhozi vana vari kupera kurohwa, vana vari kupera kusungwa mahara, hapana ari kuzoya chida wamiririra. Nyaya dzekuZANU-PF ngavamborwa vega ikoko. Ini ndozva ndikutaura, unless kana pane azosumuka akati no taakurwa, kana maakuchinyatsoona mafights acho ane musoro mubva mati semhuri yeZimbabwe we are ready to support mafights iwa. Kana pasina fight yacho what are you supporting? Unokuwara mahara. Cause panotungana dzemudanga you never know kuti bhuru rakasimba rine mhasuru kudarika rimwe nderipi. You never know. Ivo vanozana vega nedzemudanga, pamwe ndo matambira avo futi. Usati wambona chikudo, wamazonyina chikudo pachitamba makudo kandorowana kana zimbama pakazaraona ukozvoshamisika kuti mbama iyi iwo kadotopindira iwe gudo rangu rarohwa rotodzorerwa futi mbama yacho wombojamba kuti mameno Kulian TV Team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika uchawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian